werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Our morning scripture, we are reading from the book of Nehemiah chapter 13. It's one of my favorites. Nehemiah chapter 13 from verse 1. Nehemiah 13 from verse 1, and I'll read. On that day they read in the book of Moses in the audience of the people, and then was found written that the Ammonite and the Moabite should not come into the congregation of God's people forever, because they met not the children of Israel with bread and with water, but hired Balaam against them, that he should curse them. Howbeit our God turned the curse into a blessing. Now it came to pass, when they had heard the law, that they separated from Israel all the mixed multitude. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko ravo. Baba, tinokutendai mangwanani ano, kutaurai kuupenyu hwedu, iyemi mutsvene wakatendeka, wakarurama, wamasimba ose. We give you glory, we give you praise, we give you honor. In Jesus' mighty name I pray, amen. Pami Musapa, you are welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. No tenda Mwari zvikuru, Mwari vakuitire nyasha. Nyaya ndaverenga mangwanani ano ine chekuita nekubvisa zvisina kutenderwa naMwari kuti zvive pakati pevana veIsraeri, zvikuru sei marudzi aAmoni and Moab. Zvikonzero zvataurwa apa zvine chekuita nehistory. Once they did not meet the people of Israel with bread and water, but hired Balaam. This is a generation isiri iyo yakatadzirwa nevana vaAmoni or Moab, but Mwari ari kuisa a reminder through the word of God, through shoko ranga rakanyorwa. When they opened the book of Moses, kurati vakavhura bhuku raMozisi mumazuva aNehemiah, ndokuona zvakanyorwa kunzi marudzi aya Amoni naMoab havatenderwi kuva pakati pevana veIsraeri. Whether munosvika pakuwirirana navo, kugarisana navo, but kuziva pfungwa yaMwari concerning these people kwakakosha, nechikonzero chekuti kune zvavakaita against the people of God. When God took the people of Israel vachienda now from Egypt to Canaan, along the path, marudzi aAmoni naMoab, they were not happy. Havana kuaccommodate Israel, havana kupa Israel mukana, havana kugona kushanda naIsrael zvakanaka. So Mwari ndokubva vati ngazvinyorwe pasi for the sake of tomorrow. So pano ndine rudzi a generation iri led by Nehemiah, but yanga isiri away to an extent yekuti they were living together with the enemies. They were staying together with the enemies. Zvichida pakuvakwa pemasvingo eJerusalem during the time of Nehemiah, the children of Moab and the Moabites were within the people of Israel. They were also working together. Asi musi wavakati vapedza kuvaka vanhu vagara pasi, they opened the book and it was found written. Zvoreva kuti hazvinei kuti vanga vawirirana vavaka vese vaswera vese, but as long shoko ravhurwa ratsanangura kuti marudzi aya hafanira kunge ari pakati pevana veIsrael, they must act according to the word. So shoko randinaro mangwanani ano nderekuti let's act according to the word. Ngatiitei maringe shoko raMwari. Let's do according to the word of God. Nyaya iri pano ine chekuita nenhororono. Muzuva raNehemiah, mumazuva aNehemiah, maybe these people vaita sekunge vanhu vari right, vaita sekunge vanhu vanonzwisisa, zvichida vakatobatsirana pakuvaka the walls of Jerusalem, but nekuti shoko ranga risina kuvhurwa, zvakaita kuti vagone kushanda neenemy, vaaccommodate enemy within their camp. Kusvika musi wavakavhura bhuku, vavakavhura shoko, ndopavakadiscover kuti nyangwe vanhu ava vachiita sekunge vanonzwisisa. Zvingarevei muupenyu hwedu nhasi? Tine situations atisina kunge tatsvaka
the original mind of God. Tinema situations atingangodaro tiri maari ata accommodate. Do you know kuti dambudziko ukarijaira for a long time unoita the ability to manage it, zvekuti kana pasina simba rekudzinga dambudziko iroro, or the way to come out of such a challenge, develop an ability to manage or to control, kana kuti kugamuchira, kugarisana nedambudziko rako, utsvaka a means yekuti nyangwe riri dambudziko unenge wara kuhandla in a way yekuita sekunge is a lifestyle. So kuziva the original mind of God kunokupa boldness, kunokupa strength, kunokupa kusimba nekuziva kuti I need to do away with this thing. This is not the mind of God in my life. I love to give examples kuti unyatsonzwa kuti ndiri kuenda nekupi. Munhu akagara kumusha for a long time. Ma situations anorwadza asiri comfortable ariko, anosvika pakumajaira to an extent yekuti panorwadza haacharwadziwa, akuzvitreata as a lifestyle. Munhu angatozomuudza kuti kugara muimba yakazara utsi kunorwadza, meso anorwadza, munhu ashanya, auya iye nekuti system yake iri damaged. I remember this, but nenda kumusha tonogona kusvika mama vari mukitchen vachibika vari muzvidai kitchen ine moto. Vana ndo vanotanga kucomplaina kuti titi mumba mune utsumu, masweda ari kutobuda misodzi, but gogo varimo for a long time, vagara varimo. Inyaya yekuti her system was damaged neutsi iwoyo. Pamazuva ekutanga zvaitovarwadzawo zvichivanetsa, but vakasvika pakuzvimaneja, pakuzviaccomodata, pakuzvijaira. So anotozorwadziwa kana auya is a newcomer. But hazvireve kuti gogo kana kuti mama vanenge vakasimba, but inyaya yekuti she is now damaged, and that damage haana kuitora se-challenge, akangoitora sekunge it's a lifestyle, ndokubva vakwanisa kumanage or kuaccommodata the problem. Pane zvinhu zvatakaita tolerate, zvataka-accommodata in our lives. Nekuda kwekuti takatsvaka breakthrough for a long time, ikasawanikwa in that area. Takatsvaka breakthrough in that area for a long time, ikasawanikwa. Tika-adjusta, tikaita resign to fight against such a system, but tika-adjusta, tika-accommodata, tikazvigamuchira kuti aiwa ndo upenyu hwacho, ndo zviripo. Whether zvichaita kana kuti hazviite, but we can live with this means in this kind of challenge. Nyaya ndaverenga pano ine chekuita nehistory. Zvinoda kuti mumazuva aNehemiah, maybe the people of Moab or the Midian vanga vasisiri enemies as such, but my generations avo ekare ndo akafighta the people of Israel. Vakavanyima chingwa, vakavanyima mvura, vakanyima a passage yekuti vagone kuenda mu promised land. Mukatarisa zviri kunzi ndo zvavakaramba nazvo zvine chekuita nema-physical needs. The Moabites and the Midianites, kufaita kwavakaita vana veIsraeri, vakavafaita nekuvanyima passage, access to pass through, number one. Number two, bread and water, the physical needs. Munoziva muupenyu hwekurarama hwemukristu tine machallenges atinogona kusangana nawo physically, but the devil anobva azongowhisper kuti don't worry about the physical needs. Ramba wakangomira uchinamata nokuti pfungwa iripo ndeyekuenda kudenga kumusha undozorora. Yeti tikadzoka muplan in the original mind of God from the book of Genesis zvichiuya, you will see kuti Mwari ndo vakasika munhu vakamisa mu Garden of Eden, which means a place of abundance, a place of pleasure, a place yanga isina scarce. Munhu asikwa aine utano hwakanaka naMwari.
but along the path panosanganikwa nematambudziko munhu anoadjusta. The danger yaAdamu ndeyekuti wadzingwa mugarden, pfungwa yake is not to bounce back or to go back into the garden, but to work in an area yaanga asiri designed. Wakagadzira a defensive mechanism yekuti by means I will live in this place. Mumoyo make hamuna kurwadziwa nekunetseka kuti I must bounce back and go back to the original plan of God. I must be in the Garden of Eden. Pfungwa yake ndeyekuti zvandadzingwa zvadabudiswa mugarden ndauya kuno, I will live by any means changoita ndirarame in this area. Tine nguva yatinogamuchira machallenges nematambudziko as a lifestyle, nekuda kwekuti zvichida taita nguva refu, nguva zhinji tichitsvaka breakthrough in that area, ndokubva yaita sekunge haisi kuyana taina kuwanikwa. Then we adjust kuti I will live by this means, ndofunga ndo life yangu, ndofunga ndo pfungwa yaMwari. But when you know the original mind and the plan of God, your eyes will be opened. Zvanzi pakavhurwa bhuku raJeremiah, pakaverengwa bhuku raJeremiah, ndopavakaona, which means the word of God is an eye opener. The word of God is an eye opener. There are things you can accommodate kana shoko risina kupinda mauri, because the word of God is light. So when the light comes in now, it will make you see kuti izvi haisi pfungwa yaMwari, haisi pfungwa ndakazvitola later ndikazviaccommodate for a long time, but this is not the plan and the mind of God. Mai Masiwa, a blessed morning to you. Kwakadiko ku Deben, may the good Lord bless you. Miriam Chigwidi, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So mangwana na nasi ndikutaura shoko rineche kuita nekuvhurwa kwemeso through the word of God. The people of Israel, ka shoko parakaverengwa, bhuku parakavhurwa, they saw, vakazviona. Bhuku rakaverengwa, lakanzwa, vapedza kunzwa, ndokubva vaona. Shoko rikapinda mauri, rinoita kuti uve nemaonero are different, because the word of God is light. So ndokubva vabata the sons of Moab. But hepano pane nyaya paranitsanangure mangwana nanasi. Let's say vanga vavaka nemarudzi iwayaya, because it's chapter 13, after we complete a building, vanhu vakuparidzirwa shoko. So kana ma-enemies anga ari part and parcel of the program pakuvaka, which means tine ma-areas ari kuda deep research, tine ma-areas atinofanirwa kunyanyotsvaka nekuongorora. Why? Nokuti pese paunovaka chino and the enemy is part and parcel of the project, zviri pachena kuti the enemy anosiya ma-loopholes, the enemy anogadzira mamwe ma-areas. Let's say vaivaka ejurawo, pajurawo iroro enemy ichitoziva kuti mangwana tichanetsana, mangwana tichazoataka Israel. Pakuvaka ipapo every area yakabatwa chidhina pakavakwa nemwana waAmoni, hapana kunge pakasimba. Why? Anosiya away, nokuti anoziva kuti mangwana we can still fight these people again. Haugone kutora enemy yako kuti ikubatsire kuvaka musha wako. Kana enemy ikaita sei inonzwisisa, but inenge ine a hidden agenda for the sake of tomorrow. I'll give you an example. Nyangwe ma-African nations akava ne-independence from the colonizers. But the colonizer waitoziva kuti pane kararamiro katichada kuita in the future nyangwe vanhu havaita independent. So chavakaita chi, vakasiya ma-systems ekuti although tiri independent on documents, on debts, but charamba tiri dependent on them in terms of economy. So vakasiya ma-strategies, maybe ma-systems education, ma-systems ekararamiro, ekuti at the end of the day we still depend on them to make things happen.
vakacreata a system yekuti nyangwe vanhu vacelebrate independence vafara. We will always depend on them on many issues. So pavaka colonize vakaita take over Africa, vakacreata masystems nemaloopholes anoita kuti in the future Africa will always depend navo. So vana vaAmoni naMoab nyangwe vakavaka naNehemiah rusvingo reJerusarema. Nehemiah akavhura bhuku vakaverenga, vakanzwa mushoko kuti marudzi aya ngaadzingwe hatenderwi kuva pakati penyu. There was a damage yanga yatoitwa kare mukuvaka rusvingo reJerusarema with these guys involved. Imagine when your enemy is involved in building your own house, when your enemy is involved in constructing your wall of defense, when your enemy is involved, zvapachena kuti paunozvidiscover kuti kuvaka kwandaita ndavaka ndiine enemy, there is need to search the walls again and check my loopholes nema gaps nepasina kuiswa enough cement, pasina kuiswa zvidhina zvakakwana zvakasimba. Why? Because the enemy haagone kuita chinhu 100% kana achizwa kuti tomorrow we will always fight again. So system ye colonization ne system yekushanda kwemadhimoni is almost the same. Why? Nokuti mweya yechina inotoziva kuti iri nomadic, inoti ikagara payobva ikagara payobva inodzingwa ina simba. But pese payasvika inosiya a system of influence, a system zvakafana nembavha, kuti mbavha inenge ine dhimoni rekuba, but nyangwa akanamatirwa dhimoni rekuba rikaenda aiba ndiye. Pfungwa dzaifungiswa mazano nemastrategies ndedzake. Chaanosara nacho experience, zvekuti anogona kusara ava tsotsi by experience, anogona kusara ava tsotsi by knowledge, asina a demonic influence. Why? Nokuti demoni rinosvika romupa a pattern, a thinking system, a pattern, an understanding. Yekuti you go this way, you go this way, you do this, you pay bribe to the police, you do this, you pay bribe to the maid. Kurati unosara wakuita zvino. Nekuda kuti the damage was already done. Mweya china ichitoziva kuti isu tichadzingwa hatigare pano permanently, but tikasiya tapa munhu a thinking system, a pattern, a wrong mindset. Zvapachena kuti munhu asina demon anogona kusabudirira, kwete nokuti pane mweya china anomurwisa, but kuti ane mafungiro aakurwisa upenyu hwake. Saka shoko kuna Romans 12:2 richiti your mind must be renewed by the word. Why? Because the damage inoitwa nemadhimoni inosiya yakorrupta the mind. Samuchiona kuti nyangwe dhimoni rikadzingwa pamunhu anofanira kuramba achiatenda chete achiparidzirwa. Why? Nokuti the word of God ndotonovandudza mafungiro. There are a lot of people who are in challenges, who are in danger today. Kwete nokuti vane madhimoni. Ayo vakatonamatirwa deliverance was done. But the deliverance of the pattern of thinking, the deliverance of the mindset, we are through the word, ndo inogona kuva shoma. Nokuti apa bhuku parakavhurwa, when the book was opened or when the book was read, it was found. Kura kuti kune zvinongooneka bedzi through the word. So shoko rinopinda munzeve, shoko rinopinda munzeve rokupa futi maonero. When the book was read, it was found written that no Ammonite or Moabite should be among the people of Israel. But murikuona kuti dai vakatanga nekuverenga bhuku, dai vakatanga nekuverenga bhuku from Nehemiah 1, vasati vaita construct the wall of Jericho, of Jerusalem, vaitotanga nekubvisa pakati pavo the Moabites or the Moabites and the Ammonites. But chakaitika ndechekuti havana kurespecta book above everything else. When the church or a believer ignores the importance of the word,
Zvokuti shoko anozoverenga hake pazvinhu zvese aita. You will make an error yekuti you will build your own house with the help of the enemy. Hakuna help ye enemy iri genuine. Makatabo sataka. Hakuna help ye enemy iri genuine. When your enemy tries to help you, ada ku create ama systems ekuti urambe uri dependent on him. Ano create ama systems ekuti tomorrow zvigonetsa worse. So kune attack inouya mu life in form of help. So Bible richit, even the devil pretends to be like the angel of light. Just imagine kuti anoya kuna Jesu oti turn these stones to be bread. Jesu anenzara mbati medza urikuya ndewe kudya. The enemy was not after kuguta kwa Kristo. The enemy was deeper in research nekuti waitoziva kuti Jesu wacho ndiye dombo. Number 1. Number 2, he is also the bread of life. So paari kunzi 10 stones into bread. He is playing around ne knowledge yekuziva kuti Jesu ndiye dombo uye Jesu ndiye chingwa. Lord, the devil arikuya ne message yekuti you fight yourself in terms of proving that you are a son of God. You damage yourself. So Jesu ndokubva aramba izvozvo. So ndiri kuti kudii mangwanani ano. The best thing to do is to respect the word. Kukoshesa shoko raMwari. Rive chinhu chekutanga pamusoro pezvinhu zvose muupenyu hwako. Rive an eye opener. Rikuvhure meso rikubatsire. Why? Nokuti enemy pane imwe nguva haisi kukufighta in a normal way yekuti you can fight back. But inogona kukufighta in a diplomatic manner yekuti anoita sekunge he is your friend, anoita sekunge arida kukubatsira, anoita sekunge is part and parcel of your life. Munoziva here kuti the most dangerous weapon ya enemy or ya devil kana kuti yemademoni ndeyekuti auye in the name of help or bringing favor into your life. It reminds me the book of Exodus. Vananyamukuta, my midwives, we are assigned by Pharaoh. Kuti kana maenda muchinoona vana veIsraeri, madzimai ekwaIsraeri, achibatsirwa achiva nevana. Kana ari mukomana uraya, kana ari musikana regai ararame. But chatinoziva ndechekuti nyamukuta kana kuti my midwives vane a good relationship. Vanhu vakagamuchirwa nemadzimai ane pamuviri nekuti vanoziva kuti they are well trained pakubatsira kuti munhu ave nemwana. But behind the scenes, behind the door, they were assigned to kill. But profession yavo iri yekuti they were assigned to help. But behind the scene, from the room of the devil, Pharaoh assigned the midwives to kill. Yet they were trained to save, but spiritually assigned to kill. So the devil can act in such a manner, in such a way. Yekuti anouya with a name, with a title. Yekuti unogona kuaccommodate nekufarira. The enemy inouya nema promises akanaka. Inounza a good package. Inogona kuita lure into signing a contract or joining mune zvida kuitwa. But at the end, what was not, this is the devil. Auya kuzondifighter. But nenzira yandama accommodator. Hakuna asingade kubatsirwa kuita basa. The Moabites and the Ammonites came and they became part and parcel of the team ya Nehemiah. But Nehemiah 13, when they opened the book, it was found written kuti vana ngavabude pakati penyu. But chamboita kuti vave pakati pevana veIsrael inyaya yekuignore book, the value of the word. Pazhinji pataignore shoko tikava moved nema miracles and we joined people who led us astray. Kazhinji patakamira kurespecta kana kuti patakashaiwa shungu neshoko raMwari, meso edu akaramba akavharika, and we joined people
who were moving in the prophetic, but without knowing, tisina kuziva kuti zviri kubva nekupi zviri kuenda nekupi. Is this the move of God, or is this the intelligence of man, or is this the operation of the devil? There are times yekuti we die in a system yatinofungidzira kuti we are being loyal, yet taka ignore the word, tikasarivhura shoko, tikamuvwa nekuti the sons of Moab and Ammon vari kuvaka nevana veIsraeri, team ya Nehemiah. So munhu wese anoda help. So if somebody promises you help, you can give in. You want help. If somebody promises you something good, you can quickly and actually give in. But that's a dangerous thing to do. When you are a believer, we need to know the mind of God. We need to pray. We need to open the word. Check on these guys. At Nehemiah 13, ndopa vakavhura bhuku, vakadiscover kuti mukati medu mune vanhu vasiwo. Imagine if they started by opening the book. Meso avo ovhurika. Vaivaka vega. It's better to be slow, uina Mwari, uchita the right thing, than to be quicker. Pakati pako, kana mutimi yako, mapinda wakaipa. A quick result without God is dangerous. It's better to be slow and sure. Pane zvatinogona kufarira kuti zvauya nenguva yakanaka, things are hard. Tatadza kungoti simbei shingei mbishana, and the devil will take advantage kuti mukatsike kupedza masvingo eJerusalem. Yet vana vaAmoni neMoab vari mukati vane loopholes avari kucreata yekuti you always depend on the enemy. That colonization, the cooperator kwemademon chinhu chakafanana. Vachitoziva kuti tinogona kudzingwa vanhu vakava neindependence, vakacreata masystems yekuti independence inoluza value. Uchaona kuti varidzi venyika yavo, mwene wenyika yake anenge achitambudzika, achitomirira kuti mumwe munhu ari kure ari kunze auye kuzomubatsira. Kuda kuti masystems akacreatwa akagadzirwa ekuti no matter you are in charge, but it's just a name, it's just a title. You depend on somebody. Knowledge is power. They opened the book of Moses, and it was found written. So my physical needs, avakatadza kumita Israel now, bread and water, they are a picture of the physical challenges we face today. And we adjust and we accommodate and we can stay, we can now manage it. And we need to go back to the original mind of God. To seek up a shokuramari rakari reshokwadi. Renova a sure foundation. Kana chino chiripo chisiri coexist. Shokuramari chisingafano kunge chiri pakati pedu. We need to pray against that. Baba didn't matter. Every plan and every challenge I'm facing, anything that is not of God, chirimukati memory yangu ni mabasa yangu, I flush it out. Akapa simba vana mumazuva Nehemiah, vakaburitsa vana vaAmoni nevaMoab pakati pavo. Baba ndinoburitsa cancer pakati pedu, ndinoburitsa poverty pakati pedu, ndinoburitsa baba ma challenges ose asina kurongwa nemi. Nekuda kweropa raKristu Jesu ndataura nyasha nekugona kwenyu muchene wakatendeka Mwari wamasimba ose. Every plan of the enemy must be flushed out. Every negative voice must be silenced. Every evil altar must be crushed and catch fire. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, anyone from the tribe of Moab, anyone from the tribe of Ammonites, aripakati pewanano yangu kuronga kwese wakaipa nema strategies ese wakaipa anorwisa family yangu, I flush them out. Ndataura simba redenga kubata kwenyu Mwari muchene makatendeka ukarurama wamasimba ose. Mangwanani ano Jehova, vana venyu ngawanirwe nyasha, ngavachengetwe, ngavagoneswe. I reject poverty. I reject poverty.
In the mighty name of Jesus. Baba ndiri kunamata mangwanani ano. Chisina kudyarwa nemi, chisina kuiswa nemi. Chisingatenderwe kuva pakati pevana vaMwari. Ndataura ropa raJesu. Ndataura ropa rinotaura zvinandarika rabhero. Ndataura blessing and favor. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Takupai mbiri mutsvene takuremekedzai. Iyemi makanaka makatendeka. Iyemi shoko renyu rinotisimbisa. Sevana veIsraeri vakaburitsa vana vaAmoni navaMoabhu pakati pavo. Mwari pakati pevana venyu. Ndarayira nhamo iregere kutora ushe. We flush out, we throw it away. Pakati pevana venyu Mwari. Every physical challenge, every physical need. Zvese zvakaronga newakaipa ngazvishayiwe simba. Ndataura nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Ndinotenda Mwari zvikuru hama dzangu. Mwari werugare vakuchengetei. Mwari wenyasha vakugonesei. Mwari wenyasha vakurwirei. Pauline Mudikani, a blessed morning to you. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much. Miriam Chigwidi, may the good Lord bless you. Thank you so much. Mai Masiwa, may the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. Queen B Muchape, may the good Lord bless you. A blessed morning to you. God bless you. Pastor Edwin Sibanda, a good morning to you. God bless you. Say, Mwari wakitire nyasha shukuru. Christopher Makungwa, makadiko munu wa Mwari, Mwari wakitire nyasha. Thank you so much for tuning in. Brian Hotspot Mafua, how are you doing, my brother? May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Anyway, Makororo, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Shailin Chirimo, may the good Lord bless you. Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei, nyasha dzwanzwe, muri dzichengetwe. Ndai Pretty Katsande, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Nyasha dzwanzwe, Mwari wakurwirei, Mwari wakuchengetei. Thank you so much for tuning in. Baba ndinonamata mangwanana, ndataura favor, ndataura nyasha nekugoneswa. Ndinonamata noupenyu waEvanisi ndatawa. Ndinonamata pamusoro pamama vake vari kurwara. Ndadeclare favor, ndadeclare nyasha, ndataura kusimbiswa nekugoneswa. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father, I pray over the viewers. I speak your hand of favor, your hand of blessing. Ndinonamata noupenyu wamai Mukwena Muguti. Ndinonamata noupenyu waShamiso Jack. Ndinonamata noupenyu waPhineas Sakala. Ndinotaura favor muupenyu wamakaita Musache. Ndataura nyasha muupenyu wamaitsitsi Chiweshe. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose wakarurama, iye anotida anogona. I pray over the viewers. Ndirikunamata noupenyu wababa Gideon Mutandwa. Ndinonamata mangwanani ano noupenyu waLicho